Mbamudi festival iyela siku saka baba wetu na mama wetu wachirwa kwenye takagurwa pake saka iwe tasati watatu saka iye pake akatishani mubata narubeze farafiti mwe minongo akapawa mwana wake imwe hanzvadzi yangu yakashayaka pane mwana wake ndiye akatiwanga kuaa saka inini ndakapuwawo pangu pendakabvira handina kuidzeshe saka handina mvura nombogona kufarima nguva idzi saka pana sekuru wedu sekuru wa 2005 wakapa hanzvadzi yangu yandiri kutaura iyoyo pari pawakagurirwa vatagara baba vazoti sekuru tomagurirwa papakaita padeni baba bva awagurira sekuru wacho saka wakatowaya saka bhande rinasekuriro ndiro kabhande randakapuwa kaposheni nababa saka inini zvinhu zvino zvakangondiomera saka neimwe naona sekuru kura mama wachiriko ndowadai ndobatsirwa sekuru saka vandazoti sekuru inini munda wangu uyu handisi kudini kurima imi mutazvomweri padhuze nemunda madi henyu kudini kurima ndinarinomba kwako ana sekuru kana wadaro ako musekuru atinodimba hazvina kushata saka anditaurira kudaro sekuru muningi wangu ndo pakazoti hazviiti Ndamira pamberi pedera ramamutasa. Ndamira pamberi pedera ramamutasa. Zvese zvinhu zvichokwadi. Zvese chatange zvichokwadi. Pachabatwa nemwana. Kanya pachabatwa nemwana. Mwari arimbatsira. Mwari arimbatsira. Ndandikuronga pangu pasi. Pamusoro ichangani. Inini ndaigara navabereki. Ndifunga kwemakore ese vabereki vangu vava vapenyu vairwara ndingai kugara navabereki vangu. Saka chakaitika ndakapuwa pekurima ndikazirima apa kubatsirikana kuti ndingaenda ngochinga hanzvadzi dzisika dzapera kufa ndagara kudaro ndaitogara ndisingazivi ona sisi wangu wari kupi kwabva pazoya sisi wangu mumwe wacho abva kusirimawo apa kwabva pati hanzvadzi yangu hwane yanga yapuwa payo ndiye yanga yangopuwa payo pamunda pekuti iwake akabva azoshayika bhasiya mwana wake mukomana wari muno mudukuomurao tagara kudaro sisi wangu uyu akazouyawo vaazirimawo apa ndibaba asi wasikana ndikuti musare muirima munda uyu musazotengeseba saka takagara kudaro hanzvadzi yangu baba uyu asati afa bakabva ndakotengesera sekuru tomwana munda atoenda kotora wana saka nyaya yake ndakonetsa sekuru masati bati iwo watengesa munda ina handipa munhu anotengesa munda adaro sekuru masati ndopakazoti ndashiya mari yekuti dini ndidzosere munhu ndopakazongoti chirega ndipe yanchi sekuru mutongomanyawo yadini uri hako indi kotora wana abva ndakotora wana takagara tikagara sisi wangu bva pakazouya pakapuwa pekuti rimawo apa akabva tagara baba abva afa baba ikasiya taura musazotengese munda apa rimai munda mubatsirikana tagara kudaro sisi mabva tagara baba afa mai akazofa akasvisa gore muna June sisi wangu ini ndo pakazotengesa munda kuna Samutongomani muna August ini ndakabuda kuenda kwaMutare kwendiri waka kubudikidza ngekurima mumunda mendairima imomo saka iye akabva aenda kodini kuchitengesa munda ndaenda kwaMutare abva atora hanzvadzi yangu amwe mwana wababa mukuru uripa yakagara uko obva watengesa munda isisi tisingaziba ndopetakabva tazodzoka hanzva mwana hanzvadzi bva antaura zvikazi tete sisi akatengesa munda ndikazi akatengesa munda bva taenda kwasabhuku bva tamutaura akati hapana zvandinoziva bainini kuti Mutongomani akatengesewa munda kana uyo kwendiri tozotangira ipapapo kasikana asina chavataura bainini hapana chendinokwanisa kutaura ndakadzokera kumba nemwana wehanzvadzi yangu sisi aingoenda aipuwa mari ndisaMutongomani saka bva tadzoka sabhuku sisi ndongozwa kuruziva dini atengesa munda ini ndandingobuda ndidzoka kwaMutare sisi aisaraipuwa hake mari tienda kwasabhuku dza mara bva tazoti daidzai vana sekuru wei takadaidzawo namhai wangu apo nana sekuru wangu wekwanyamanguru wakauya sisi akatarwazi iwo zvauri kuita munda hautengeswi munda wamuri hautengeswi iwe kana usingadiba kurima siya unodini wanorima warimi ndopetakabva tagara sisi uya naSamutongomani aipana namari neheseri wakabva waenda kondajira hanzvadzi yangu iye mwana wababa mukuru iyeye
obva auya nasekuru munyanyandima kwakabva mai vababa wedu isusu. Sekuru nyandima bhandira kuti musiya atengese bunge mubhozi munda ngewake. Tikati aiwa tisekuru munda wemhuri hauzi ngaatengese ngekuti wange wake ngekuti haana mwana apa. Zvamutaura zvakabvepiye muri dzocho kadini usiya atengese kana kuti baba vangu sinza inini ndaigara navabereki. Ona baba vangu akarwara kwemakore nemakore inini ndaigara nawo ndindaitotambudzika ndaenda kuti makumunda ikoko ndiwe ndirapisa baba vangu namhuri wangu inini. Iye wandisingazivi kuti waripipa. Saka imi makumupamvume yekuti atengese munda. Zvabvepi wakadini usiya watengesa iwo pawanga urwara kana poise pawanga urutambudzika. Zvikazi ngaatengese sekuru yabva ndokumirira mberi. Iyo tengesa munda ini bandari mwira ndati ini sekunyaya yaende mberi topeta ndaenda kwa Samanga tataenda kwa Sabu kubhati tienda mberi ndaenda kwa Samanga tasvika kwa Samanga tataura nyaya Samanga bhati pa judgment ishi ndoita nyaya yakatongwa musi wa 21 December. Okay. Ani pasina utakiwa. Wataura nyewe kuti awana sisi waingouya. Ini ndaigara navabereki ndinopedza kana 5 years. Ndopanduzwa. Waigara navabereki ndiyoitazwa. Asi kuti iwe wana sisi waingouya. Muri same mother same father. Muri same mother same father. Saka kwaingouya wachibva wangorubve. Waigona kuchona tisingazivi kuti waripo. Kana namai wana mhai wana bauti wana songo waigona kuchona. Tisingazikana mwana anzadzana. Watisingazivi waripo. Hawana kuroorwa wese. Umwe wacho akazororwa akasiya wana baba asakazororwa. Okay. Uyu ndiye asina kuroorwa. Asari kupamba. Akazoya pamba akazoya pakazosvika kwakazoya yakasina kunyumba. Aigare. Handiziva kuti Pakuda nyaya yekunzi apa minda yenyu vana baba venyu asati wafa. Makagwewa. Ndizvo. takapiwa zimurime muti baba akati rima apa iwe iyo rima apa ini ndaigara kuti takatangokove iyo rima apa. Meaning what? Rima apa wanaini tozotengese munda mubatsirikana ndoshona takataurira. Uri kutaura wega nemuromo wako iwe. Kuti takanzi iwe rima. Iwe rima. Iwe rima. Izvo zvinorevei? Mubatsirikana. Izvo zvinorevei? Mumwe naumwe akapiwa pake. Ndizvo ndakasheyiwa. Takapiwa kuti rima apa. Mumwe naumwe akapiwa pake rima apa. Aiwa. Saka iwe uri nditaura here kuti iwe uda kubva pawakanzi urimira baba wako iwe uchinorima pakapiwa sisi. Pane mwana wachazo pane Mira. Sei iwe usina kuti wana wako uende kurima pamba pehanzvadzi pakapiwa hanzvadzi kuti irime. Sei makapa mwana wacho yehanzvadzi kuti arime ipapo. Sei wako iwe wasina kuenda kurima ikoko. Uyu ananga asiya kuwana sekuru masai. Ndati sei iwe wana wako wasiri kukwanisa kuenda kurima apo pakapiwa baba wake. Ina handina mwana anogara. Aiwa. Urikuzana hauzokapoindi apo. My point alright. Ndochiti iwewe wacho alright. Sei usiri kurima apo pauri mwana wewe. Ndikuona pekurima pamuti. Saka uku kwanenewo. Ukwapa isaka takazotengese. Iwo pako pawakapiwa kuzi apa ndo paunorima. Uripo here? Ndiripo. Saka why une dambudziko newe wakapiwa pake paasiri kurima pakazarima. Chakaenda kuitika. Kumba ifanira tinogara kumba kumwe. Munda iri kumwe.
Saka chakwenda kuitika iye akabvaenda kuti pamba paipe tinorima magwere, tairima magwere kuisa mudura pamba, handiti vabereki varipo, tingorima magwere tisa mudura. Saka iye akubva aenda akatengesa kumunda uko handitika. Abva aenda kumba kuya. Ndiye akubva atora munda uya pamba, ndiye akurima pamba paya. Akurima pamba paya madhoo, ese zvikasvika padhoo imba yavabereki yeshe takasirwa yavabereki. Pane 3 rooms nekitchen. 3 rooms idzodzo panogara pakakiwa madhoo. Mukitchen aikachengetera huku, izvi zvakachengetera huku kubva muna August. Nanhasi zvidhina zvakachengetera huku nemahuswa acho zvese zvindorimo. Saka nyaya yacho yandaiona paipo. Nyaya yacho yaiswa pakutengeswa kwemunda. Asi unenyaya. Zvese kwakutora kwese nekemadhoo nechi. Inyaya yekuti uyu akaenda kutora pamwe. Paimaifungira kuti mese ndepenyu mese. Ndonyaya yacho. Uyu akaenda koobata pasina upi hwamunhu. Pairimwa magwere aipinda mudura. Because pairimwa magwere anopinda mudura hapana kuzi munhingirima pakasiwa pari open. Asi umwe naumwe akapiwa pake pekuzi iwe kwako. Uyu aita zvaaita nepake. Wobva achienda kunanambira pastate land. Wobva aenda kogara futi mustate house. Ndopane nyaya. Uyu wakaenda kozvipa state land ndokubva azvipa futi state house. Imba yemhuri yese, munda wemhuri yese. Ndopane hondo yenyaya. Izvo munoda kuti nyepera kuti wakatengesa haya kuti nyepera. Nyaya ndeyekuti sisi wakatengesa munda wake ndobva akuda izvozvo kugara kumunda wemunhu wese. Ndipo muda watapi. Handizve. Ngataura chokwadi. Handizve mai. Zvomurufunga. Ndikozika unoona waye ndikudaroka. Imi makarurwa here. Uri baba. Ndio pane dambudziko renyu manje. Iwe uri pamba uri kugara papi? Inini ndakawaka 2 rooms pamba ipapo. Ndio minorara. Asi ndingogara mukitchen yona. Izvi ndinogara mukitchen. Kushandiswa wani. Ane uwa. Uyu arurara mu3 rooms. Yevabereki. Iwe uri kugara mako mu2 rooms wakawaka wega. Pane wana wasisi wangu mmoja siku vakazonda kuokoka. Musha menyu mune dambudziko rekuti hamuna control. Hapana munhu ari in charge nemushayo. Mune here mukomana hanzvadziri? Pane mwana hanzvadzi yakashaya. Saka uyu akawaka kupi? Ndopakawaka. Komwe hanzvadzi yacho kuti yakafa isina kuroora. Baba wake chandira kunzwa baba wake akasiya apihwa here wakafa ine pake pake. Izvozvo saka uri kugara kupi wanaiwo? Mai akabva pamusha pasati apihwa pake pekuwaka. Aiwa, tikutaura nevanhu vari mumusha. Hatingatari nezvevanhu vari kunze vasati vambosvika mumusha. Tiri kutaura nevakagoverwa nhaka vari mumusha. Saka imiwe muri kutiini apa pasina kupiwa munhu? Apa pakapairimwa magwere emupinda mudura?
togara zvitese munhu aendeda kurima kwaakazarimi asi tongogara pamushe papapodesa zvindosanda kutaura ka ndiri kuti saka muri kuti iko nestate-land iyi because apa pamutaura ndipo pamunogara mese muchirima mese apa ndo pemunhu wese asi munhu aine kwake aiwa zvamunditi muzwa ndini kuti iyi munofanira kuuya muchinditaura zvamuri kufunga because nyaya yenyu yamainga kuno ndeyekuti uya ari kutengesa land andrew atengesa land ovha yakugara pastate land ndizvo because iwewo kubudawo mukitchen mako kubuda mumba 3 rooms uchinovaka kwako une wana here iwe uri kuitira vana vako aiwazvo ivi nyange usina kuitira chii kuitira kuti vana vako kana vauya musi wavanouya vanoona pekurara handizvo saka uri upahwanda sei uyu mune mwana here ndaita murume wangu musikana ari kutaurwa neuyu anonditerera kwasikana akadanana nemurume wangu akaita mwana waita mwana wana baba akati ngaadzoke kuchikoro musikana ndikatora mwana iye ndikamuchengeta asi handikazombogara zvakanaka kusvikira tikaramba ndikazonditaramba nokudaro ndakangokwanisa kutora hembe dzangu ndikaenda ndikaita zvekutaihodha madomasi ndichitengesa ndichidaro kusvikira kamwana kaiye kakuzoenda kuchikoro macho nababa wacho hanobvira ndakaona wana kana zuva rimwe rawakati tavaikuona chimwana vandagara nemwana uyawo saka mwana akuda kuenda kuchikoro ndo pakazoenda kumusha kwaonti inini vandangoita zvekudini zvekutengesa ndadaro handinazombogara nguva yakareba ndibva ndaenda kubotswana ndikati wana basa ndawana basa iye munin'ina wangu anonditeerera iye ndikamutora ndamuregerera ndikamutora ndikaenda naye kubotswana iye munin'ina wangu wese wakakura wana avo nditi first born uye anosaizi nemwana wangu iye akashaika ndawakakura ndichivachengeta kusvikira vakuri kusvikira newana wavo ndakavakudza kusvikira mwana wake iyeyu akatororwa wachitora zvinhu zvangu zvawaitoshandisa inini asi pendakanga ndisisinaba havana kuzomundida aigona kutaura kana boyfriend yake atopinda muno aindituka everyday ndikatomhendesa kupeace order ndikaenda naye kwadcc aiuya everyday achindituka adhamu achitomwa neyo ndo pakatangira chigiraji racho izvozvo mwana wemunin'ina wangu anondituka kuti anoda kundiuraya anoda kundibaya nebanga anoda kundicheka anoda kunditema nedemo anoda kundicheka nebanga anoda kundiuraya uchabva panotiti iyeyo anotozviziva kuti anotozviita kana adhakwa anozviita akati gare gare oya kuma11 izvozvo zvimanheru chaichai iyeyo angasikurara paumba kubvira mandi angasikurara paumba manheru chaichai akauya akaita zvaaita handirambuda ndakatya kubuda ndandiri ndega nekamwana ndikamuzobukamuka kusikara ndore pakicheni akatora rakadini rakafura ndikauya anoinfluenza wamunhu wese kuti wakashata nekuti handisina chinhu but pendaka ndine zvinhu aiuya botswana munin'ina wangu hapana chaishaya even zvaro kuti aigara paumba ngwedzi dzodzo dzaanga akurawo anga achigara paumba but zvinhu zvotauya naye ndiye angatori incharge 2 rooms yari kuti akavaka akavaka asi metire iripo hainotengwa naiwe pane hanzvadzi yangu ine wana wayo 2 wakanga wakapiwa pavo pekurima ndibaba wachida kuvaka wakatokaisa zvidhina asi hawana kuzogona kuvaka zvidhina izvizvo zvandisinyasinzwa zvakafamba sei akatenga mawindow frame akatenga masabhestas iye mukadzi wandutaura iwe hanzvadzi yangu wana matwins ndiyo akaitora akaisa pamba pake mu3 rooms yari kutaura wana mai wakanga nebedroom 1 iye hanzvadzi yangu iye ibvaisa vharanda neimwe room saka iwo waiti wakauya washandisa spare yekunzi wana mama vanenge vari mubedroom saka iwo vazoditi imi mitete siske wana wakana wari kuuya wanofanwa warara pai muspeya mavo imi michiendai kwari kwamama wenyu izvozvo mukasvika imba itori nemacrag ine mujuru wekuti sinzi mama anga aripo handinabvira ndaubvisa pamujuru ndakangobvisa ndikasiya zvakatsviva wairamba kubvisa waitaura kuti sizo hatigoniba kuti titenge mushonga wekuti tiise mumba iyoyo muchadhirikirwa muri muna iyo uye achisvika pekunitaura kuti iwewo hauna kana chinhu
tichakusaba machanja tonokurasa uko nekuti hauna bheri. Iye munin'ina wangu vakuitira zvekuti pakauya sekuru akatoda kuti hauna kana chii ende hauna maassets ende akuitira zvichiva hatandi nekuti ndakati ndiri kuvachengeta. Peta ndiri kuvachengeta nefunga ndiri kukudza vana vabipo handinotombozviziva. Mai vangu chaichai takaita 3 years vachibika vachidya 3 years tisingapuwi chikafu. Ini ndairwara ndofunga kurwara kwakanga kwakunyanyisa nokuti ndandikushaichi chikafu taibatsirwa nonhimare. Asi iye wakakura ndichomuchengeta. Wana wavo wese vari 2 vakakura ndichivachengeta. Chandakazotadza inyaya yekuti ndakabva ndazoshaya. Ndakatadzawo kuti nditewo zvandakaita ndichikoti ndiri kuitira family. Saka izvozvizvi akungoti kune munhu wese wakashata. Wana waye wese wakunzi ndakashata. Asi ndiri kuzvitenda nekuti pane wamwe wakutondisira muaudio kuti Magiru takataurwa kunzi makashata. Kutofuna ngwaina moto ndikaenda tovhura audio takataurwa kunzi makashata. Sorry tanga singazvizivi. Ini ndiri kutambudzika pakusaka pavo asi ndakavaitira zvakanaka. Anyway, it's okay. Chandukura chenje kuti setup yepamusha penyu iri awkward. Setup yacho iri awkward. Muweza kuzozwa kuti kuzidenda ndiri nemafungiro amuchera. Angadai kuti munhu wese ngaende kuwaka kwakapiwa. Mubve apa pasara pasina mumba. Asi mimi pashe zvenyu mega ndii munoziwana. You know each other better than this isusu. Mararamiro amakaita nekukura kwamakaita zvese kuti zvisvike pazviri izvo so ndii munoziva kudarika isu. Saka isusu hatingapindiri nyaya dzekuti makakura sei makazodii hatipindiri izvo. Isusu chedu chatoda chete isusu chihomberi chekuti mugarisane zvakadii zvakanaka. Musakangano kuti muri mukoma nemunin'ina. Uyu asakangana kuti uyu nditete uyu ihanzvadzi yababa. Uyu asakangana kuti uyu mwana ihanzvadzi yangu. Uyu asakangana kuti last born mumba medu ndeuyu. Uyu asakangana kuti first born mumba medu ndeuyu. Ndochiri important izvo. Zveminda izvi dai mese mamakaroorwa angada kuzoshandisa minda yendiani. Dai mese mamakaroorwa angada kuzoshandisa minda yamuri kurwira nayo ndiani. And one thing chandisiri clear about is kuti baba wenyu mimi aizosiya agowa minda kuwanasikana anga ambone. Asi munhu wacho akatanga kufa uyu ndiye ane mukadzi ane mapinzi asi mukadzi uyu ari kugara kwemba yake yekuharare asi wana varipo vasikana vari 2 vakatopuhwa pake kunzi pake ndiye akatotanga kupuhwa. Saka uyu achibva aenda kwasa mabhanana ake ipapo asi still pachingorine portion yekuti yaanoisa magwere ake nebhinzi akutodzisa mabhanana paanoisa mabhanana ake ndo pakatokura ozoita iye uyu baba weuyu akapuhwa pake. Saka ndo pakazosipa kwazobva washaika mwana wacho ndo pakapa. Vandikuti inini baba wenyu nehanza dzenyu akatanga kufa ndiani? Hanza dzakatanga kufa baba wakafara. Okay, but still hanza dzakazofa anga atogowa anga atogowa. Aiwa mukadzi bvangosiyana nemurume bvawangobuda bvawandoenda saka pastendi painde kunanga zisara vanda kubva nibaba inini pamunda paya paya ndope ndakazi ndirime ipapa. wakazorima susa wapi? Takangozirima musatengese ndezvatakataura kuti musawande takazi musatengese
because unokuda kuda uona kuenda ngwadudza kuti chinhu chachingaramba chisina munhu ba choda ownership necontrol. uona kuti chinhu chicontroleke chichiuda ownership kuti who owns this thing Kuti anyone can. because kana munongora muti kachiri open up to today kuti iwe unokwanisa kutaura kuti hapana panapa handiti koiwo kamukausipo no avo vana vehanza dzenyu asi wakafa wakagwiwa ihanza dzenyu vanhu vanofanira kusiya paine order pachinhu ichi ndimimi because kune matwinzi kawo Kwete vana wei. handiti kune matwinzi arumu kune uri kwari form 4 kuna harichii handiti ndimi uri kutaura imi handiti wana iwowawo ijuti renyimi kuti muwatore muchiri wapenyu ndosaka ndikuti chiri kuti parambe paine mukana wekutengesa inyaya yekuti hapana muridzi angaona nyaripo mukana wekutengesa uripo wai because hapana muridzi tikuti imimi makadai handiti garai pasi kumba kwaDenford muri yaDenford apa umwe wacho ndiani handiti apa umwe apa handiti mamaziva kuti zvehanzadzi madini mapedza imimi mese kusarorwa handi chitema hachisi chitema ba sinote sini kusarorwa handiti muripo pamba paboyi namai sisi penyu apa newenyu mhuri dzenyu apa imimi pangu apa nedzangu mhuri inhengi umwe asipo pake umwe naumwe wakuchiziva kuti apa ngepangu apa ngepangu apa ngepangu because vanhu vakafa hawana chavo chavo vachichinja futi hawana chavo vachibhuira futi unozwa poindi pairi as long as pasina munhu anoti apa ndepanhengi ndepangu hakuna chinhu icho chiramba chiri open ndikachiramba chiri open ndokuwanda kwemaproblems enyu chinoabuswa because hachina tenziba baba wenyu kutokupai zvaiti iwe uri mapa indirectly he was giving you ownership kuti musaklashe ndosaka kati iwe apa ende izvozvo zvorakidza nei sei mazofunga kuti mimi baba wake kana anga kazarima apa sei mazofunga kuti mwana wake wachiende koima ndekuwaka ipapo kana anga asina kupewa izvo ndozvandikutaura kana pakanziri mai akazovaka sei but baba anga katiri mai badzi arifungura kuti mucharorwa ipapo wazoona manje achembera mwana ndova wazoona manje akufa kuti hope yendandinaye kuti wana wacharorwa hapadini hapasina ndosaka akazoti iwe chiwa kakaturudza kwako handiti handiti wakaturudzwa parimbenyu ayo asi baba ari chii asi baba ari mbenyu sei asina kutusa wake kana papasi papo ndikuti pamba pasho ipapo sei akakubvumidza kuwakaturudza ipapo aiwa awakwarushaya pekurara because wanga usina kwawaka wakaenda danga wakaenda waishai kurara seuri murume wako ndio chokwadi chaiche danga wakaenda kurorwa papasina nyaya but depende yekuti uripo handiti ndio pakuita nyaya saka zvitori zvimapo wasikana munoona kuti matsikombi mapera handi hakuna kwamuchaenda chichengetai wana wani wenyu muri papi ipapo asi chisirai wana nhaka yekuti awo wafana awo wasazomukire wana wenyu kuti bvai pano because mukasiya pari open sezvo paya pari wana wenyu vari kudzingwa nevamwe aiwa iwewe izwa last born
pako pawakapiwa nababa wako hauna kutengesa handizvo. Chienda wo wake ipapo papako nemhuri yako. Hapana chapasvika ba papako. But usaka pawaka ba wana wako Muturumzi vari kudzingwa. Ngeawa izwa shamwari upenyu kana zvizivo izwa upenyu unodii? Upenyu ibviri. Izwa kutaurira kuona upenyu ichi vhiri rinodii? Uyu akamboitawo breadwinner zvikapera handisi izvozvi ndi hakusi crown chawo for chikafu chadoneswa patebhuru ndimi zvinokwanisa kumuka futi zvakachinja futi kuti uya waimbomwa uya wakusewa zomuka zvimwe musi uya aisewa wakumwa saka ngatigare tirichi ndosaka hwinzi upenyu handizvo. Saka tikuti isusuka musabva makata off ukama. Ukama ngaurambe huripo ende ukama ngaukudzidzisei kugadzirisana zvakanaka nekugarisana zvakadii zvakanaka. Turumzi dzavo wakaedzera hapana nongo yachirarama asiri mwana wako. Uchazoona kuti iwe ukafa wana wako asakagara pamba ipapo. Turumzi dzodzo dzichaita chituko mumusha imomo kuzi mai vakasiya wakaimba ndio waita tunhu kwaumuka muturumzi wavo ndosaka isingagarwi. Asi unozwa wakazwa yenzi wararefu unoti wararefu Muturumzi kwani namasaiti saka vangozimbabwe warara Muturumzi kwangu wadakawakawo handimudauri zvakadaro wananga wakamtu warara Muturumzi dai usingatauri zvezvi wodai usingoti wari siso watengesa kwakapiwa the fact yekuti uri waridzi siso akatengesa kwakapiwa iyo inoratidza kuti chako haungosii chichienda mahara kwe chako hachirati seri kwedhobha. This attitude yawinayo inoratidza kuti chako hachirati seri kwedhobha. Ndikutokutaurira ndochokwadi ndiri kuti inini guys pamwe pacho ngatiseukama pamberi mabenefits chii kumashure asi ukama uri pai kana sisakakanganisa kuti correct this sister of yours mucorrectei imimi mwana wamai wake mucorrectei murume aite munhu chii mukabva mamurasa kunze muda kuti agadziswe nani wamuda kuti achagadzisa uyu ndiani kana imimi musakamugadzisa ndisisi wenyu musakanganwe mugadzisei panokanganisa izvi kuti munhu anorarama life yeregret is not good for all of you. She's never supposed to regret kuti ndakasomubatsira dai bhusu dzandakatengera ndingi ndakachengeta mari yacho. It's wrong. Tuti isusu uye hama yenyu garai naye pasi mugadzirisei pakanganisa uyu ende iwe kana kugadziriswa siyana nekuti uri first born. Zvokuti uri first born unoita first born uri mambara uri first born but utengesa minda. Kana watengesa minda uda kugarepi? Ndiri kuti no, forget about the past and think about the present need the future. Kuti ndatengesa minda ndisi watengesa minda fine but awa kutoona minda yautengesa haitengeswi togara udini. Saka muntu wati miri rinokwata sadza kukwata kutanga kukwata kusvika rasadza mopakurirana muri two imi magara same kitchen muri two imimi sadza kutanga kuisa mvura moisa ufu rokwata roibva mopakurirana imi muri two imi
Hakuna zakadai. Fika malaria Afika manero. Makusema mumabira irrigation. Abira irrigation uchaya manero. Pane ya manero sadza kuti topikwe everyday manero. Pane kamwana kemuningira kakabva kumuruma wako. Nyaya irubva yanyanya kunetsa kakabva katiza murume baba ane property futi pawo. Ine ndikati aiwa amutori property dzavanhu uchakwesa pawo. Munhu kana wada kuya panapa siya zvirizo munhu kumba kwake. Kana toenda konoja property yake. Saka mwana kamuka futa. Kamsikana atwade mwana munambofambira wakuti chiro chekuti sei vana vese munambofambira chimboro chake it's not normal. Because kana wana wakutodzoka futika imuramba makanyarara. Muda kuzoita sei naye futi mwana iye? Muda kuzoita naye sei futi mwana iye atotiza kuti murume wake wauya futi pamba penyama haasi pamasaidi futi pamwana. Muda kuzoitei naye munozomudii? mwana anotambirwa ndini akatambirwa mai akatambirwa ndi mai achimpenyu ana mai vanozviziva akatambirwa chimpenyu saka ndinakamutambireni ngaizisiswako ndisiswako munozoyari hama mukoma wako ndi mukoma wako hazvizovi zvakachinja kuva nemari kusava nemari mukufara mukusuwa sisi wako ndi sisi wako. That will never change. Ipapo ukazvifunga tedero kuti izvozvo hazvisi zvakachinja, angati nyange akafa mumwiga pamachanja musingamutengeri bhokisi, wamwewofa mawatengera makasiketi, asi izvozvo kasiketi harichinji kuti wamakaisa pamachanja ndi sisi wako. Isu wapenyu tosara chimotaura kuti wakafa sisi wavo wakawaisa pamachanja. Hazviperi. Ndosaka ndoti kana muri kudhira nemaissues akaita sister and sister, brother and brother, brother and sister, musakangane ukama. Zvimwe izvi kana mukwanisa kudya sadza mese muchibikirana, chiri kutarisai kuti mutaurire muchidya sadza muchitaura nyaya iyi muchigadzisa chii? Chiri kutarisai kuti pamune muchidya sadza kana makamirira sadza riri kukwata. Talk about these issues. Sadza racho rinonaka here kudzika paura, asi kana kutoti richitanga kubikwa munhu wese, kana toda kutoenda kutoilet totoenda kutoilet sadza rinoda kutanga kubikwa, kuti uite make sure kuti rinoibva wakandoritarisa, plate chiburu wakatarisa, because pato nemweya kufungirana. Munobuda here sadza ratanga kubikwa? Munobuda here? Kodaira phone. Kodaira phone. Unotodzima foni. Sada kuda kunze kuti sadza tangi raibva raburwe ndobuda neplate yangu. Handizoba. Hatizvibuda zvinhu zvakadaro. Gadzirisai chinhu ichi. Imi vakomana, kana wana baba wakatofa, ndimi wana samusha. Batsai wana tete. Wana tete waiti sei? Wagarisana, wawirirana. Ende zvomugarisana futi nemi zvakadii? Zvakanaka. Mukatanga kutora side. Mukatanga kutora side kuti tete ndiye uyu haasiri. You are creating your own problems. Unozandora? You are creating your own shit. Because chaitika the next thing, wakadzi wenyu chakazogara mumusha. Nyaya idzi. Tete unonakidza ari murume wake. Not uri kubikirana naye sadza kana tea every day. Munosvika pekuchayana nemugoti chete. Because by right paari pamusha ngepake ngepababa wake namai wake, hauna zvaunomuita. Iwe anokudzinga we because hapasi pamai wako nababa wako. Uruzwa pamwe. Avo kadzi waira wanokudzinga hai because wanogara pamba pababa wako namai wako. Iwe ndogara pababa wako namai wako. Pana patiri pedu. Saka chiwabatsirai kuti wagare zvakadii? Zvakanaka. Nyaya dzandataura dzemidei, unganidza naye wana sekuru wacho vari nana mbuya wana mai kuwana sekuru wacho vari. Sorry?
kumasaiti ndio baba baba wenyewe angasina mningina kana mkoma here Muninga ngalipo. saka Wanga akasara akasekuru masaiti wasara wacho avachambokufaula avachakuita saka ndiye mukuru wakomani saka ndiye akasara chinhu atitarise iyeyu andorota zviti neiyeyu wangazviti kuti atigazikwenodevazoaaaakuti uyai pasamasaiti uyai pakati uyu ndiye akazidisara pawana ndizvo ayo. Ano ini nditakapuwa tinaka inini. ndio baba Ayo pakapa baba umbidika. Nditakapuwa disha ndika. Ini ndinakavhuzo vose kuri masaida ndinosirwa sara pawana basi saka ndinakazopa sekubaba mukoma. aiwa akatatokuona katatisina kunzwisisana pavangoti ndindakapiwa nhaka Aiwa ndinakapuwa dishi inini pakafa baba wangu. Saka ndinakazopawo mukoma awo. Saka mukoma wachiri kuitika ngechekuti mukoma awo wacho ndakatoti ndiregere kutaura nyaya iyoyo ka. Wakati ndakotengesa munda nasisi wari wega wari 2. Atinotombotaurirwa beisusu kuzongozwa mwana yangu ndiye akazotaurirwa kuti ndatengesa munda akutopuwa $40. Mukoma uyu wakatora nasisi bwatengesa munda muchiri monga mukoma chapedza kuti mba kwacho nekutengesa. Aiwa ndikuita rwengo mandakora chokwadi ndikutaura chokwadi. Aiwa. ko baba wenyewe angasina hanzvadzi Baba wangu asina hanzvadzi. wanakoma ukasara riko kuche Pakasara munini wawo ndingandienda sibona. Ari kumba kana kozoya baba kozoya munina wawo iye watukuti ndiyani makumbo iyasara ari baba saka uyu kumba ndiye akasara kumba kwa mukoma wababa ndiyo mukomana aripo ndiye mukuru saka anenge achida kuedza kutibatsira naiyeyu manje unobvasi ai hatifanirwi kutsurwa nevanhu havadi kana kutsurwa nevanhu kana kuti tigadziriswe ndozoti kana neni ndinotadza asi iwo havadi kuti tigadziriswe so muningi wangu hatodi haatodi kana kutaura nei zvatinoda isusu ndezvoti already kafambire kakaita dhishi alakaenda kakuratidza kuti pana mai ari kupa mwana dhishi pachiwani zvinorekidza kuti ashora utungamiri huripo wana baba varipo haasi kuda kugarwa nhaka pachiwani ndo zvazvinoreva asi mwana kana apiwa dhishi andizvo anofanira kuzopa baba anomirira matambudziko emufemiri mupi imomo ndosaka uyu akazopa dhishi kupi saka awamwa hauna kuziva kuti pandiri kumwa mvura paya chandiri kumwa chii wakafunga ndiri kumwa mvura woziva kuti vari kumwa matambudziko aya wanofanira kuzosorova aya ndiwo matambudziko acho bamba emvura yamakapiwa bhikiri paya papandingaatikakatika ndizvo asi kana mamira ipo pamapiwa chinhu ichocho munofanira muri munhu ari straight hazvidi munhu anobhenda bhenda tichese babo because already kana makatoenda kutengesa munda nomumwe mwana awo wana wese wasipwa mamuri kuti muri kuitei sei makaenda nemwana wari kutengesa minda Nini pakaitika nyaya iyi hapana kutorwa nyaya yekuti akunotengesa minda apa vanhu vaingogara vachingobatsirana pane zvaatoda vachibatsirana vachiti vazi vada kumboshandisa kuparima ipa ndo madzuri andakaita kune hanzvadzi then from there ndikataurira hanzvadzi mari yamakapiwa yakanga iri inanapuwa mari dai asi makaenda here pakatambidzwa mari yake musi akatambidzwa mari nansipa asi musi takatobirako achindiratidza kuti dhundu rangu ndakapuwa ndeiri vana vakapuwa minda yavo wese hapana munhu asina kupuwa minda kunze kumukomana wani wakashayika asati aroora vamwe vakangozi papapo nevasikana vacho
asi zvakaitwa izvo makamboita muri mega here sabhuku wakadaidzwa here isi takabira atotanga kunondiratidza musi wekutanga kuti ndipo apa ndinodaidzwa mugani yacho ndinonatsa kuiziya here akati mugani acharadzwa mwana unina wakazonaradzana musi wakazouya samutongomanya ndakandisipo pa ndikati enda kuna baba mimi nina wana mdara zari makumbo ini handipoba wakaenda iko wakadini wakazama kugaisa nyaya iyi vachiratidzana kuti zvakamira sei. Okay. So itanda kuizwa what it means is kuti pakaitwa nyaya ine musikana baba angariziva inimi baba mamuziva kana kune uyu akatoenda uyu akamene zvakataura neuyu akatanga ndiperi pengati mugano akakati endi handidari kuudaidza kwatezi hana kutera kwatezi ndikati mugano pendudara mugano apa ndiperi pamangadaenda chachi ndosaka ndandika musakataura chokwandika hamubatsirikwa ndakamuudza musakataura chokwadi hamubatsirikwa munoramba muchikoshupani kusvika maakuurayana chokwadi chiripo uyu arobva hunde uyu iye atonewo kumelendi yakatengesa iyeyu iye akatengesa mapane magadhi nematanga emombe. Saka nyaya idzi nyaya dzevasikana takambonyini kusheka kwaita mudhara agara tikambodaidza vana sekuru vacho varipo vokonyamangodo nana sekuru vakabva nababa garisai vana ava vasogarisana pamumba kicheni yamhayo dai zvaibvira vana sekuru matibatsira kuti umwe naumwe avake kicheni yake kuti vabike pamafuo apa pavari kuti noizi dzacho hadzisi kuita umwe anobika zvake pamakabika zvakaobva tora zvinhu zvavaisa mbedu garisanai semhuri tichi wati but izvi ndakusvika kana pakutozi kana tikaoneka tozi haiti baba wakabvunzwa nana sekuru panyaya iyo iyi kutorwa yemunda iyi wakabvunzwa nana wakadaidzwa nana sekuru kwanyamangodo wakabva manyini wakadaidzwa nana sekuru ini sipo ba sekuru mwenye azobvunza kuti zvomudaidza mega panapa kuwana samasaiti waripi zvikanzi samasaiti haiti bauti wai panapa samasaiti apo ndeuyu tora mwana womunina. Saka confusion iri pakati pemusikana pevasikana ava havanzwisisani baka kana pana nyaya inogadzirwa ichitongeka vanhu vachiwirirana pa vagara vakangodai nenyaya dzavo dzemazuva dzekuti pingirishana muvarume nekudini zvese saka hadzisorovheki ba mati uyu atorinowe kweledi yakatengesa akatengesa kupi akatengesa kunarewai kunarewai maeka hapane magadheni mune pabaiswa matanga emombe. Ngamira pamusoro ini ndinyaya yekumagadheni kuri kutaurwaga handitozviziva kwamboine matanga edu emombe nemagadheni ari kutaurwa ikoko saka pambaine gadheni pambaine danga rekwaushama gadheni rekwanyakurimwa negadheni redu isu nedanga remombe zvakaitwa zvekutengesa nyaya yekumagadheni ikoko ndandisitoripo handitozvizivi pamba torina mbuya masaiti nekwanyakurimwa wacho nekwaushama wanhu iwavo wakatofa wekwaushamba ndi achitoripo asi vamwe wavo wakafa mbuya masaiti akafa ndi anga aripo nekwanyakurimwa ini handitozvizivi handatombobva ndasika kobe Ndawandandora chokwadi nokuti mbuya masaiti angasingabvi pamumba mbuya masaiti kuenda kumaraini rewai anogara kumaraini kuti asio mashopu iye uyu ndiye aifamba achinoona rewai ndiye akataura narewai uchitombotanga kuchiyamwe mukadzi ndipoti pamwe ada kuchinja maranzi noti aimbochinja mari ndimoti pamwe ada kuhwa mapura maoningani madollars murume adai vari kusaura saka papaepaipa ndio pandakazonoti vanhu vavari kuya kodini kotenga apa ini handinongotaurwa ndinongobvunzwa mai ndibva ndazoti imi mai ndikuona tete ari kuya panapa zvakamumira sezvani mai hameno matsitsi umwe mukadzi anonzi masofia ataura ndiri kwakwesha ipapa pakatengeswa musi wachitoko papa masofia haana kutengesa pamunda kuti akazotengesa akatengesa mumasuru iye tatenda uku mari yacho iyoyo vaindotenga marataura ndikamona uya akatakura marataura kuti nyaya titoipedzera makaunda accusations acho akawandisa ndosaka ndati munozivana kudarika tese munozivana ivi kudarika tese izvo
uyu ndiri vanoura pakati zii ibeneficiary kune rimwe side, so haakwanisi kuramba, anogona kubvotomoka. akambogona ndosanoti iwe bambomira pamira ukadzengedzeka musha waenda baba, ukati umwe unaona siswa wana teta wasvika paextend yekutanga kutengesa lendi mapera ukati mapera uruzwa imi bamba chidzikai uko endai aiwa endai mudzoka uko mosvika motora anonzani anzani Maeka. Anyway. munotora munoenda kwaHeadman Samana mogarisa mhuri wese wanavo pasi. Headman Samanga aripo, sabhuku yenyu ndiani? Ani? Kwesha. Right. Sabhuku yekwesha mfana wanga aripo futi. Ari panapo. Right. Ari pingauya. Sabhuku kwesha. Makambozwa nyaya? Nyaya ndakamboizwa. Munoiziva? Munoiziva chaizvo? Handinoiziva kutaura kuziva wacho wakatomboya aita kuti ndio zvadini zvaitika. Asi kuti wakaunza nyaya yako hauna kunzwa kwandiri. Wazongoya kutaura ndikati wadaiti mimi maita chinyi maita wanowana munhu. Inano kuti muende kupi kune munhu mukuru kumusoro. Kwa kwakira vanhu pasama. Okay. Saka ndio muchigara kuendeka imi naSamana. Unoda kugara pasi nevanhu. Munhu mamira akaita njira yakamira sei, zvakamira sei, magariro awo akagara akamira sei, zvakamira sei, zvirongeke pamba ipapo kuti pasarambe paine chii, paine conflict. Kana maronga date ramune maronga, mozonditaurira ndikutumira mukomana wangu ari kudzika ikoko kuti ange aripo. Because dzimwe dzatakudzwa dzana rewai nechi dzese zvimwe zvese hazvisina basa. Ngatichigadzirise zviripo kuti zvimire zvakadini, kuti zvimire zvakanaka. Because vana varukana, yes, asi chimwe chandodi encourage futi ndechekuti vabatsirewo. Mumusha munokwanisa kunga muine dambudziko rawasiri kuona vana. Ticheza izvi. Yes, ukaona mamarriage munoenda muti warohwa wadzoka, warohwa wadzoka, nemuzukuru warohwa wadzoka, warohwa wadzoka, warohwa. Chimbobvunzaiwo muchinzwa kuti zvinhu zvakamira sei. Vana sekuru ndo basa rawo chairo chairo kuti vazukuru zvakamira sei, zvakamira sei. Noti kuita kungotarisa. Yes. Ndiyo nyaya inomberi nyaya ndana masaiti. Ndosandoudza kushinda kusvika ndiwa mungu watu ndindi pamasaiti kuti murugana sesi yenu. ini zvada kuti ende mugadzisei. Asi ndiri kutoda masaiti wacho. Okay. Zvakanaka. Munofanira muchibvunziridzwa kuti mucha makadini. Because kungoti hazvizoiti kuti mwana wauye. Because baba kana akafa achisiya zviripo akanyarara, vamwe vanokwanisa kungoti ono ngatingosiyiwo zvakadini, nekuti mhuri dzakasiya zvakadini. Handisi kuti vasikana endai muite zvandikutaura. Murikuzwa anzani last board, first board. Handina zvandikutaura. Asi ndati pamwe pacho kana mukaona zvimwe zviri kuitika musingazvinzwisisi, it's also necessary. Ndo zvandataura chii. Handina zvandati nemo, asi ndichandati muite chine masabhuku remadzichi kugara pasi semhuri.
mutaure nezvekunetsa, mugadzirisa zvekunetsa, mugara zvakanaka semhuri. Because ndikabva panapa ndati iwewe ndori correct, we are wrong. Ndobva panapa ndoti we are correct, iwe uri wrong. Handizvo zvandaita, ndadyara mhodzi yeruvengo mumhuri. Chiri important kuti ndoti iwe newe muwirira mugadzirisa zvekunetsa pai mumusha. Asi land haidi haitengeswi. Tichesana land haidi haitengeswi mutemo wandisingakwanisi kuchinja ine. Tichesana asina kutaura paFacebook endai mugadzirisa zvekunetsa munhu 1 hour ndochakubatsirana. Mwana wangu kubatsira because zvinhu zviri kumunetsa iwe mumusha handi zvinhu zvekuti munofanira kuenda kucourt man. Zvinofanira kugadziriswa internally. Zviri kufanira kugadziriswa pamusha, not macourts. Tichesana hama inhekiti usazokange Simo endai muzomupa date. Teachkatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,